Zvazvingoita so. Taura zvako. Nhasikana. Uri kuona muchero rapero. Ina undave kudya nekuti ndave nenzara. Mushiri kurangarira here godobori vachiti munodya matamba amatema mega kwete kudya matamba akatemwa kare. Zvokwadi. Asi nayo matamba aya ane zvakashata matamba. Wangu wangu andinawo muno musango handizotangoparadzana handizozoti vari kupunga kwanisa kundibatsira were. Waswera sei ngoni? Ai ndinofara zvangu ini. Ukudanwa nemukunda wamama. Zvakanaka ai. Oyo uri panapa. Tanga tichikutsvaga mangwanani ose wakagara zvako panapa. Unoita sei kune mwana iwe? Uchinyanya udzungwa ngawafamba uchienda kupiri. Uri uite taura neni.